vadikani tinokukwazisai tinoti welcome svondo rinei iri pachikamu chinechi. Svondo rinotoda kungodhiskasa nezvakasiyana siyana but zvikuru sei rudo rwaMwari. Saka ndaitofunga hangu the other day kuti isu vanhu, it's just a question yangopinda mupfungwa mangu kuti sei tichinetseka kugamuchira rudo rwaMwari, kuti haruzi pachena so much, zvoita sekuti rwakahwanda but ruripo, and kuti Mwari ndo vanoda munhu wese kupfuura ani zvake. Mwari vanoziva munhu wese, vanoziva each individual kutopfuura mubereki wako. Because ndaedza kufunga, picturing like a normal, parent child relationship. Hapana munhu anoda mwana wake semubereki wake. Ukatuka mwana wake kana kuti ukaitira mwana wake zvakaipa, munonetsana sei nemubereki iyeye, kunyange mwana wake ari wrong sometimes, because pane that bond ye yakangopiwa naMwari pakati pemubereki nemwana yakakurisa yakakora. Kuti muri mugona kuita kana kuti vana 7 handiti, koita mumwe anenge achinzi black sheep of the family, zvinongoreva nevanhu kuti ndiye anenge achigara mujeri achipinda achibuda, pamwe anenge achiita zvemadrugs achidhakwa zvekupenga zvezve, kusvika vanhu vese vaita give up on that child. But ifind kuti vabereki vake ndo vega vanenge vachienda kunomuona kujeri ikoko, ndo vanoshingira kutengesa kana mombe chaiyo kuti abude mujeri, achidzokera futi mujeri macho. So all because of love. And ukafunga kuti rudo irworwo harutombokompea nerudo rwaMwari. So kuti Mwari, he is the top, he is the beginning, he is the ultimate. But I don't know how this world is, kuti nyika ino yakamira sei, zvakamira sei the world system, kuti inodzivaidza munhu, vanhu vakawanda kuti vave blind parudo rwaMwari. And it's written all over the Bible, the love of God. Kuti Mwari ndo vanotoziva, zvanambotaura kuti vanoziva each individual kupfuura mubereki wako, vanokuziva kupfuura murume wako, vanokuziva kupfuura your best friend. And like he loves each person, munhu wese. Kuna John 3:16 yakataura kuti hanzi, apa neshona yakati hanzi izvo, rege ndipavharika sei papa ndandakapavhura. John 3:16. Saka yakataura kuti izvo ningirikeni apana verse 16 apa inoti hanzi, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara asi ave noupenyu husingaperi. Kuda nyika kureva kuti havana mubvesa muganhu apa, kuti Mwari vakada vekwamashonga nyika, Mwari vakada vekwahwatura, vekwagwata, vekwani, vakada nyika, vakada munhu wese wavakasika. Ndosaka vakatumira mwanakomana waJesu. But you just wonder why is it difficult for us to grasp how much, God loves us. Ukaverenga futi kuna Psalms 139 apa anotaura kuti hanzi, oh Lord, you have searched me and known me. You know my sitting down and my rising up. You understand my thoughts afar off. Vabereki vako vanga-understand your thoughts from afar off? No way. And pa 3 pakanzi, you comprehend my path and my lying down. And you are acquainted with all my ways. Unoziva kuti unogona kubirira vabereki vako kuvanyepera, kuvanzvenga, but God, hanzi, he is acquainted with all our ways, munhu wese. Pa 16 pakazoti hanzi, your eyes saw my substance. Imwe ningirikeni version kuti hanzi, you saw my unformed body. Before it was formed. That God saw your unformed body. Kuti mubereki wako haana tomboriona iwe, akatozoona watomwana, chimwana chafwana, chaaredi kubuda mudumbu. But God saw your unformed body. How much love, like how much
love inoitwa nemunhu anokuziva zvakadaro in and out. Imagine dai taiziva Mwari zvakadaro kuti mafambiro edu nemaitiro edu, mabatiro edu, even matreatiro atinoita each other, despite kuti munhu ikala yerudzii, munhu akapfupika, akareba, anei, dai taiziva kuti God loves us that way, kuti takakwaniswa murudo rwaMwari, it would be so powerful, you know. Minoti vamwe, you know, these ladies, how you think of that topic, of, you know, or whatever you want to share. Okay. Yeah, it's tinongokupa kuti ufunge zvakadzama nenyaya yerudo rwaMwari. Like you were saying kuti it's written everywhere, and that's what God is about. But isusu semunhu, so I don't know, the human mind just cannot comprehend. Haigona kugamuchira rudo iroro somehow, because ndofunga nekuti tiri vanhu here takajaira kuti isusu mafungiro atinoti rudo rwuri, tinoona kunge rudo rwaMwari riri so beyond, and it's like an impossible love to even think kuti there's such love that exists. Because isusu sevanhu tinoshotera, you know, a lot parudo. Even sometimes unogona kuona kuti as a parent chaiyo you lack on the love. Sometimes pane paunotombosvika pakutomboboekana kuti you know, being a mother zvakarema, kana being a sister zvakarema, kana kuti ani, you know, zvakarema. But you'd find kuti God, the word says he neither sleeps nor slumber, but is always watching over us. So you can imagine how big, how huge that is for you to even try and make your mind comprehend that kuti that is possible. Saka rudo rwaMwari zvechokwadi runotyisa, runoshamisa. It's just beyond the human mind. Zvezvo zvokuti unotonyatsoshaya kunzwisisa kuti zvakamira sei. But chandoda ndechekuti, you know, the more you keep seeking God, the more you get to understand and also accept that love. Because ukangonzwa ungoti God loves you, but iwewo usingazive about him, the nature or the kind of person he is, unogona kutadza kunzwisisa. So when you go into his word and become intentional to really find out about that love, it already known, for God so loved his own, for God so loved us that he sent his only begotten son. Ndopaunotanga kunzwisisa kuti Mwari ndimwari wakadii. Mwari, what was his plan, you know, what was his purpose for us. And, you know, as you continue to do that, you then go into something that is further and deep. What is the purpose and plan of God? That purpose and plan of God, okay, I am here for a purpose, not for any other reason. Saga, it is what he wrote, it is what he planned for me that is going to be fulfilled. Saka zvese izvi zvitori in line, because ukada kuzoverenga shoko ravo, it's for us. Yes. The way it is for us zvinotoshamisa kuti chimwe nechimwe chinongoitirwa kuti zvinhu zvako zvinge zvakaringana, as long as you are walking in the path and the purpose of God. Zvinhu zvavo marongera vakaita shoko ravo nderekuti iwewe zvinge zviri for you, not per se that you're not going to have any issues or you're not going to struggle, but even in the struggle, he also, you know, purposed it that even in the struggle you ought to overcome. Unotongokunda because ndomagadzirira zvakazviita. Saka when you begin to understand, read more
from his word about the love of God, unobva wazonzwisisa kuti rudo urwu rukuru, and then wotrya kugara within the confines of that word, mukati merudo irworwo. Zvinenge zvakatinakira. But rudo rwaMwari rinotyisa shame. And as human beings, we can only read his word to understand more and be able to accept that love. Kuti tigone kuziva kuti Mwari vanotida zviro kwazvo. Wow. Amen. Yeah, pane last verse andira kushare iri kuna Acts 17 verse 26 inotaura kuti izvo, and he has made from one blood, meaning Adam, every nation of men to dwell on all the face of the earth, and has determined their pre-appointed times and the boundaries of their dwellings. But 27, but so that they should seek the Lord in the hope that they might grope for him and find him, though he is not far from each one of us, for in him we live and move and have our being. Zvambotaura naChenai kuti izvo, even in our struggles, kuti he is like what the word is saying, kuti takasikirwa kunzi tivatsvage ivo Mwari, ndozvandaverenga kuti tivazive. Saka kuvaziva tinofanira kungovaziva in every situation, whether tiri kufara, tiri kusuwa, kana kuti we are facing difficulties, we face them in him. Like pandaverenga pakatoti hanzi, in him we move, we breathe, we have our being. Saka titori muna Mwari vadikani. Saka sizvataura naChenai kuti his word is the only way we can understand how much we are loved, how much each person is valued. Hazvina basa kuti wakaraswa nevabereki vako, kana kuti you have been rejected by family, or whatever situation iri grievous yakaitika pauri. God havambofa vakarasa munhu, havafi vakarasa kana ani zvake. Like he is the father of the fatherless. Nokutaura kwavanhu, usina mai, usina baba, ivo vanokukwanira nezvinhu zvese ukavaziva. Saka if you find out about him, if you search especially his word, you will know who he is and what he says about you, how much he values you, how much he loves you. And if you mukaongorora kuti Mwari vakaita variety yevanhu panyika, kuti munhu wese, each person andori, we know kuti we all have munhu sane fingerprint yake yakatosiyana neimwe munhu. Kutaudza kuti you are unique, you are special, you are different, no matter where you come from or what your circumstances. Mwari vanokoshesa munhu wese. It doesn't matter kuti vanhu vanokukoshesa here, vanhu vanokuverenga here, kana kuti vanhu vanokuisa pai. Mwari vanotokuona semwana wavo akakosha. And paunoenda pamberi pauchinamata pavanenge vachitosekera kuti my child has come, mwana wangu auya, votovhura nzeve vachiteerera zvauri kutaura. Saka ngatifarire kuverenga tsamba ishoko raMwari vadikani, kuti tizive kuti baba vedu vanoti chii, tizive kuti rudo rwavo uremu nekudzama kwerudo rwavo, kuti vakatumira mwana wavo Jesu kuzotifira isusu mumwe nemumwe, no matter where we come from, no matter our background. Yeah, so today taperera pano, tinotarisira zvekare kuti tisangane nemisvondo rinouya. Ndoda kunamata neavo vanofila, maybe you feel rejected, by your friends or anyone, or you feel lonely because you just feel like people reject you, or they don't want to know you, or this and that, or for many other reasons. Vanhu vanofila rejected nezvikonzero zvakawanda wanda. Basi zvatataura, zvatadiscussa kuti ziva chinhu ichi chokwadi chakapfuura zvokwadi zvese. Shoko randamboverenga kuti Mwari vanoziva kusimuka kwako nekugara kwako. Ndamboverenga kuna Psalms 139. Inozviverengera 139 iyo Psalm, uiverenge yese unzwe kudzamiswa kwakaitwa naMwari. Kuti you are someone elegant, you are someone special, you are someone akakosha pamberi paMwari.
no matter your status, kunguva munhu kwacho kwaunako ikoko wakakosha pamberi paMwari. Saka tinamate anyone ari kufeel discouraged or whatever situation it might be. Baba, tinokutendai manheru ano, tinotenda nenguva ino yamatitendera Mwari. Tinotenda kuti shoko iri rasvika kune wamavida kuti azvinzwe, wamavida kuti vanzwe shoko iri Jehovha. Tinonyengeterera vese vanofila discouraged panguva ino, vese vari kufila rejected panguva ino, vanofira loneliness chaiyo chaiyo. Mwari, tinonyengeterera nyasha dzenyu dzivakomberedze, vagonesei kuziva rudo rwenyu, vazarurire, vapewo zaruriro yekudzama kwerudo rwavo pamusoro peupenyu hwavo. Vapewo uye shungu dzekuverenga shoko renyu, vanyatsoziva kuita find out Mwari kuti rudo rwenyu rwakadzama sei kune vana venyu vari kunzwa shoko iri. Maita henyu kune vese vachateerera shoko iri kuti chavaitira zvakanaka, muvarape pamwoyo, muvadzoreredze panzvimbo. Mweya Mutsvene muvabatsire kuziva kuti ndivanani kwamuri, kuti vana venyu vakasikwa nemi. Munotaura kuna Genesis kuti Mwari vakasika munhu nemufananidzo wake, munhu wese makamusika nemufananidzo wenyu, saka munhu wese akakosha pamberi penyu. Mazviita henyu Mwari nekurapa vanhu venyu nekuvadzoreredza panzvimbo, nemuzita raJesu. Amen. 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 Tatenda, tinoonana svondo rinotevera.